wataura uchiti mumweya tiri vamwe waona kuti paita vanhu vaviri vanoda kuita sekuti ivo vanofunga kuti vane pavakasiyana. Mwari iye worodedzera pakuti aiwa tinogona kusiyana pakuona kuti ndaita mahobi iwe zvakati tespete asi mukuona tiri munhu te aita vaviri vakaindati amasuka iveveika munhu kuti ndoda kuti imimipai vanodaira zvakadii vochizotiwo anogona kuimba Jerusarema aimbe Jerusarema asi ndoda kuti dairai kana mazokonewa muchaita zvandinoda kutaura. Asi vanhu makarutora kuti rungerwani wokuti kana anoteerera anobata andimburwi kuti arwirwani kuita rwako kuita rwamwari asi mwari wakarwimba wakamurwimba kuvanhu vakasiyana vakurududzira nenzira yakadii mukaita jonika mukasvika ruchimbwa zvinosiyanawo nepi asi dirwa iwo uya unova nogona kutoti kana vane mweya wamwari vanosvika kuti itai chimbudzi wakaitirei pani asi ivi vacho vekwenyu vakadziita mbiri makavati aurwerwani zvandinoda kureva nezvekudai pane rwero rwaibva makuseni rwerwa madzimai vaimba havasive ndizvisei vaimba ivo vaimba nemwoyo wokubati vanoimbira mwako asi isusu nokusatoziva kuti ndere muno kwete kuti vabva pavadii pavabva kuti vashanda rwendo chavakaita inzvimbo yekuti pavanoshongera dzinodii asi ivo vari wekomusamwa waibva pano zvatora nguva kuti vanhu vadii shoko iro ratoti mumweya tiri chii iye mwari kwakutsvaka kuti ndimi mavhura izwai ndimi mavhura rugwaro ndoda kuona kuti izvokwadere kuti mumweya muri chii akutsvaka munhu anongoimba rwero rwamusingatombozivi indasi Jerusarema ruchimba mutererese kuti ruchimba nemunhu anoda kuruimba nemweya wani muterera zveya ndakuona mozondudza kuti nzienzo dzakasiyana here ini chandakadzidza nekuti chadzinondudzira nezvadzinotaura chinhu wani waimba Jerusarema ukadzikisa unochema waimba endakaona ukadzikisa unodini dzasiyana rugare vamai vaimba andizve vanhu vakati sumukai mudii pavapinda vatamba vese vanakirwa zvokuti parakuru vati makasira nokuti mune mweya unotarisirwa vanochida kuti rurambe ruchina mwe zvazvichivadii imi makati ndeva apanere zvakawanda kwakurwadziwa newaimba chii pai mumweya tiri chii tiri vamwe ini ndati vanhu ava yakaitwa wakataura wakaona kuti vanhu havangani vairi asi wataura kwakuona kuti chinovasiyanisa umwe musi kuona kwoumwe umwe waita mahobi makambozwa imi ndinoteerera ziyo zenyika dzingarekozisiyana apeno yenyu musingadii kana musingateereri pane rumwe rwakamboibhara iwo vati iwewe kureva bhudo kwaya usi hama yangu erema chawakazongoita kuita mambava nekuita machi mahobi asi zvimwe zvese tikataurisa takambadii takafanana ino tinozokupa usimbo hwekuzvishandirawo wega woita dzangu rokuinda mumunda uchindondidii uchindondibira chi hauziwe kuti ndiri hama yako iye chakambokonewa kutarisa kuti hakukwadii hama yangu mwari paakati mumweya tiri chii tiri vamwe iye wakawaona zvokwadi vanhu ava chinhu chii wataura makuseni achitiye mujudha nemuhedheni vanhuwo vanhuzve nokuti mwari wati undewainda kwandiri ndikagara maari iye wamwanani asina ndaa kuti uri murudzi asina ndaa kuti wabhebhi asi ndaera ndangogara mauri
Saka kubhaya zvinopana mukaona ndakaona raimba tese kupedza shungu Jerusalema rukadi futi zvawauchiita kune ndakaona zvaunongoita kuziva kuti zvinoya Jerusalema asi irikotaura zvaungochitaura uri kunani apana chakachinja kumuti pano pachitsanga pachowe zaka bhikita zvinozvo zvakangodi ndimi henyu munoda kuti zvidi zvisiyane nokuti maakuchitsanga munoti kuda zvasiyana nepi nokuti makati gorera kati yakati kwani kumuti usina zvida muona sekuti zvadi indayani mwari izvo zvaaona indakadaro kuti mazoti madzimai aende kundodii vaende kundotora nyama anditi rugwaro rwati watorwa uyu wauya pauri vaviri aveyachi yanyama imwe haidhereri imwe nyama ndizo nokuti chinhu hwani zvakuna chinofanira kuzvidza chimwe waira wazvidza wazvizvidza waira wazvidherera wazvidii futi asi umwe musi kana pakasadzidzaswa zvakanaka kana kutaurwa zvakakwana zvokwadi umwe musi kudhererwa kunofana kudii munomwani ndiani mukadzi usingazivi kuti mutemo runoti waposvishirapo watoawo kumbatandarana nonyemba kunonodi hakunonouya iye wotoziva kuti choro ndechekuti kereke inobata haudi ndada mokudii asi ndiri paudi kugare aho saka ngatizive isusu kuti Mwari pachake ndiye wakati Jesu ndiye wakati Mumweya tiri vamwe waona kuti vanhu ava vangani vaviri asi ivo vanhu ndo vaizvisiyanisa nekuda kwokuti tomboti kana tiri kuna Judha vaiti isu tiri veho vataura veve vachiti muri muzambiringa uyu ndewepo ini maamuorihi wakatemwa ukaisa pamuchamusi womumusha alright nama kusvika paita warondedzera kuti iri davi rakaita zvokudii zvokunamirwa muti wacho hauchaoni nokuti rakubereka zvibereko zvakangodi nokuti chaa chinhu chi because chinobereka istemu ndo inotumwako kuti kuchiwana chinodii chinobuda saka davi harigoni kuzoti nekuti ndakanamirwa rosvika robereka zvimwe zvisiri zveuyu muchi asi kana imatozvosvika mukazvitaura kuti muda kundinetsa kutaseka kambouya ndivo watozodii asi vasvika kuzviziva vanongoti ava ndevepi saka imi garai muri vepo musaita kuti vasingaziva kuonesi musiri wepi